what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe yondo alwaka imanya manya daga batesa Dzichindidya Zimbabwe taigara mumako Zimbabwe yondo alwaka imanya manya daga batesa Dzichindidya Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Vapfuura. Tinoramba tichikupai nhoroondo dzevarwi vehondo yerusununguko. Mungave muri comrade, mungave muri vabereki, mungave muri mujibha, mungave muri chimbwido, kana makasunungukawo kuti nhoroondo yenyu rebasa guru ramakaita panguva yehondo yerusununguko zvinyorwe pasi. Mukana ndiwoyu, tibatei, tinoronga kuti tiuye ikoko. Sekuziva kwamuri kuita, tiri kutenderera nyika yese uko kwatiri kutaura nevarwi vehondo yerusununguko. Nhasi zvakare tasumudza rimwe gamba kurusape kwatanda uko. Tikati aiwaka nhoroondo yebasa guru ramakaita haingarove. Vazukuru vanozosara vachitaura kuti chii kana imimi mega makafamba rwendo rworo musina kutaura nyaya yenyu mega. Nekudaro regai tite hurukuro negamba iri tinzwewo kuti semukomana chii chakamusunda kuti aiwa inini regai ndisiye zviri kuita vamwe, regai ndisiye chikoro ndirwire rusununguko rwenyika ino. Baba makadi zvinyi? Tiripo makadiwa. Aiwa tinotenda isu, tinotenda nekuti gamuchirawo. Aiwa tinotenda nekuti mwatishanyira kuti tikutaurire zvese. Anditi zvakaitika. Anditika. Kuri kuna here kumusha makarima kana kuti? Aiwa kumusha kwakangorimwa mbichana ngoitawo kungotiwo nekuda kweurwere hunomboita nekuda kwekuita kwetaiita kwacho tiri muhondo. Anditika. Saka mwiri inenge yadini manje ka? Yakuzunguzika. Tuna makumba akapakwa izvozvizvi kana kufamba chaiko kwakutondinetsa nekuti izvozvizvi nditori neartificial leg. Okay. Above knee. Alright. Ndokukwara kwacho kwendakatoita. Anditika. Nditori muhondo. Aiwa tinotenda baba. Ngatizosvika ikoko. Makazvarirwa kupi baba? Ini ndakazvarirwa munyika yekwaZimunya kwaDzobo. Kumanikaland. Ndokwendakazvarirwa. Anditi. Muri yababa yenyanga yakakura sei? Muri yababa angu takanga tiri 8. Kubva mudumbu rimwe chete, wakomana 5, wasikana 3. Anditi imanga muri vechingani? Ini ndini last born. Last born munhu ari spoiled. Anenge achivakoma ana mai vanenge vakamutarisira obva ati aiwa rega ndisiye ndende zvangu kuhondo. Nyaya yakaitika ndeyekuti nguva yese baba vangu vakashaya 1965 ndichimusabu B. Ndiri kuchikoro ikoko akatoshaya tichitori paholiday tisati tatodzokera kuchikoro 1965 muna November. Saka zvadaro izvozvo ndakangozokurawo nekutambudzika kuya muziva kuti unongoshungurudzwa zvichingodi kusvikirawo ndaitawo kakukura. Vakoma wese kubva wati parara, kubva waenda kumabasa. Hanzva dzobva dzarorwa dzese. Ndina mai. Mai ndini ndainga ndakuchengeta nchirima pamba nchiita sei zvese. Saka zvakazoitika ndezvekuti manje mai wangu awa vakangozoizwawo zvekungobatwa zviya izvi nemabhinya zviya ndokubva vaurawa. Vaurawa mai vayawa manje. Inini ipapo ndakabva ndazoramwa manje kuti
saka inini ndichachengetwa ndaenda kuchengeta mai nekuti waitondichengetawo saka inini beta ndiende zvangu kupi ndione kuti ndingaita sei saka nguva iyi ndiyo yakabva yauyawo makomrades manje igore ripi 1976 alright early 76 mazviona manje saka ndope ndakatorana manje nehanzvadzi yevadzimai vangu avo ndobva ndadini ndobva ndati iwewe ari kutoti muganda yewo mukaoma izvozvi izvi tiri kutoona nemakomrades saka makomrades aya manje ndikati hazviiti kuti here vatitore kuti kone kuendawo zvikazvi aiwa zvinoita but kuti tiendere ikoko kuti tinoabvunza zvinonetsa manje nekuti vanhu vacho manje izvozvi izvi hatizoziva kuti vari kupi ndikati alright zvaya zvakadini kuti tiende tidzokere tainga tiri kuchigombwe nguva iyi tidzokere kwani kwadzobouku kuna mukoma wangu tosvika toendera tiri ikoko ngokuti uko pedyo netsetsera apa pekuti tinogone kufamba tikasvika kana kuti vanotitakura tiendewo alright nokubva iwo tsano wangu yabva wataura nani nababa wavo namai wavo saka wakataura ndisi kuzviona bamanje ndokubva taenda kwadzobouku yakuyo tasvika ikoko ndokubva tati kuno kuti ruda kuti tidii kutaurira mukoma wangu manje ainga tiri kufunga kuti tigonewo kuenda kuhondo saka handisi kuziva kuti kumanheru ikoko takasvikira kumanheru fumirei wacho manje zvikanzi kubva watarisa nechepamhiri kudai zvikanzi inga mune rake tikati rake zvikanzi hweni watosvika awapo pamhiri apo tikati saka makomrades acho atoya zvikanzi ndikati saka zvanaka ka kati alright ndobva taenda ipapo tobva tasvika payapaya zvikanzi ndimwe vanhu vetiri kutotasereke mini tirido tokutumai takutumai manje kuti muone kuti varungu vari kupi kwese uko ndikati alright gore ri ndaenda tani gore richi 21 okay right vatatumwa vataenda kubva taenda kunotarisa kwese kubva tazoti varungu uko ainge ari mupurasi riri apa asi manje ka varungu vadzokere kutarawo kubva taenda zoti saka varungu vari kutozi waenda hanga tidzokere kune makomrades tidini titaure vatadzokera vataona kamwe kanhu muso kainga kakadai so namwisa ainge atori zvinhu zvavo mvura dzemainjection dziya pane paakajamba kudai saka ndaenda tikure nekusenzi manje yainga yakushanda kuti dzimwe dzenguva varungu ava vanogona kuti kuzotera takasvika painge atsika-tsika ichijamba ichitsika-tsika ichijamba paya pakaita karwiziso kai kakangori karikowa mbichana so kubva ndati ndikati vakomanaka muri kuona kutsika-tsika kwaita apa zvikazvi ndikati izvi manje izvi varungu vakatera vanobva vasvona kubva tatore chii ndikati ngatitore mvura tikupire zvidzime vatakupira kubva zvadzima kapaketi kaya katakabva taenda nako ndobva tasvika nawo vainga vaina amwe comrade ainzi comrade posto nacomrade simbi tasvika zvikazvi vakomana vauya zvikazi vari kupi ngavauye kunoku nacomrade posto ndiwo ainge wepakisheni bva tasvika payapaya ndikati comrade pane zvinhu zvetanonga izvi vatarisa kudai zvikazi hazvaimboita kuti zvisare ikukuku mwaite zvakanaka waite zvakanaka ati alright ndobva tadi bva zvazi vapesa dzavadyi ubva tadya zuva iri manje ndobva adini mangwano acho makomrades ubva adini ubva aenda akatoenda usiku hwacho natsano angu aya takazomuka manje mwetaya takarara muhozi manje patamuka manje takuzwa akuise mablanketi paya pamba nokuti mukoma angu ainge atori chairman vandatamuka ndikati tsano ngatimuke ngati muri kuzwa makomrades aya akwenda titaura kuti toda kuendawo nawo muri kuona manje tamuka papa
ndikati comrade tinoda kuendawo. Saka comrade wainzi comrade Kenani. Comrade uyawo zikazi wakomanaka hatisati taendaba tichikutenderera munomu kana tikanga takuzoenda manjika tichazokutaurirai kuti takwenda ndobva zvatinesa kubva tadzoka kubva tarara kubva tazomuka mangwana wacho makusini bva ndazofunga futi ndikati ko iwe wakazonyasa kutaurira abereki here kuti ndakudini ndakwenda zvikazi iyakani ndakatotaura ndikati ndikati aiwa mari ndinayo ngatidzokere kuchigombo uku tiende kotaura kuti tiende kobvunza bva taenda kobvunza zvikazi aiwa wakataura ndikati alright hazvinei zvikazi ndakutotora huku yangu ndidini ndiende kopa mai guru aya mudzimai wamukomangu manje vari kuti bate zvakadini zvakanaka vatora huku iyai vatadzika takabva takwira futi bhazi kubva tadzokera bva tasvika kuya ndikati zvanzi neuyu hanzi huku iyi muri kutibate zvakanaka chichi zvikazi zvainga zvimbori nebasa rei kubva atora zva huku iyai takagara 2 days mamwe makomredzi ubva auya futi nobva tatarisa manje bva taenda ipapo bva tasvika bva tataura navo vekutanga vaya pawakaenda mangwano acho ndakaona kuti panhu payapa pakanga paine tsoka nei zvese mumaposho muya munoziva kuti munosari zvinhu vandaenda nevakomana bva taenda konongera zvinhu zvaingapo ndikati endai moti nhamombe dziuye tiite sei dzitsike panapa pagare pasina chima saka ndo zvakazoitika ipapo saka apa manje petakazodzoka ndipo petakazoti pa2 days vauya ava nditarise mabhazuka acho pfuti dzacho ende dzichiri nyowani vandavabvunza makomeredzi imwimwi kutaura kuti tichide kuendawo zvinofamba sei kuti zvikazi iwe wainga wadi iwo kuti tongokupawo pfuti munomu wobva wangoshanda ndikati inini ndiri kuda kuita handiti imwi munoti mwakabikwa here zvikazi ndikati ndinoda kubikwawo zvimwakaita semwakaitawo izvozvo maona mai zvikazi ndikati saka kuri kufamba tinofamba sei zvikazi kuri kufamba zvamunoita manjika kana muri kuenda mukaona motikari mwakusvike pedyo nerodhi mukaona kuti motikari dziri kufamba idzi ngokuti masoja anogona kuonai munofanira kuhwanda mukaona ndege iri mudenga umu munofanirwe kuti muende pasi pemiti haizokuonei ngokuti kana mahelicopter achichichi kati zvikazvi ndikati uruzvizwa kutaura tsano wangu zvikazvi ndikati saka toenda tiri 2 ndikati aiwa ngatitsvaka amwe vairi wekuti tikone hwainga huri utori usiku hwekutoti tifume tichitoenda mangwana acho vandaona mwanzi bhuka vandaona umwe anzi Simon uyu endainga naye ainzi ndiani zviya hanza dzenyu bambo Elisha saka takaenda akati inini Josephati Elisha Bhuka na Simon saka vese ava manje wainga ari mukuru apa ndini manje kati alright wakomana tofuma tichenda iwewe ndiwe uri kunzira uko kumapeto uko inini ndiri kupi tiri kuno saka iwewe ndiwe unokasika kufuma kuuya Simon iwo Simon uya tichingoti fumfumi nofunga kuma past 4 tone Simon wabva uya ndikati bambo Elisha mukai ndaingomuti Elisha muka tisataurana Elisha muka andi vataenda uyu Bhuka wainga nechekumberi pendakafamba kuti ndimisa mwangu manje kuti ndiende kudoko mutora ndotoona watapa dangarawo rainga ripo wakutomhanya wakutosvika ngati right wakomana hanti vatafamba vatasvike kunonzi kwamupudzi uku papedza nyota uku
Vapfuura vatasvika padhipi Vapfuura vatakwidza nachitora vataenda vatasvika namwe paigara amwe mai vanenge vaitogarawo vega mai vaya vakangoti muke kudai vatoona tiri kutopfuura kudaiso zvikazvi imwe twadaimi muri kuenda kupikeyo ini ndakangotarisa ndikati nyararai handei patapinda mumakomo kubva taenda kusvika pachi ipapa painga pakanyarara nofunga ipapapo ka panofanira kunga painga patori neshumba kana zvimwe zvinhu zvatyara zvemusango asi kuti ipapo takatochengetwa takati panapa pakanyarara kudai apa nezvimagapwa zvemvura chichi pandati ngatifambise vakomana vatafamba vataenda ndakatungamira vatasvika pakarwizi karwizi kaya kati aipinda tichida isu ndikati kasikai kupfuura dzimwe dzenguva mune makarura ngati kasika kupfuura tiende tapfuura taenda uyu tabva tafamba ndope takaenda kusvika pamwe panzvimbo yainga ini Gumbo ndangoti apa nzara yabaya manje apa takaturikidza nokuti ndakati tinofanira kuturikidza tabva tasvika paGumbo paya vataona mudzimai wacho wainga ari ipapo gogoi amai vanga vari ipapo makadii vakomana tiripo makadiwo zvikazvi tokubatsirai ndikati kunoku tiri kutsvaga basa saka zvetiri kutsvaga basa izvi tiri kukumbira kuti timutipowo nzira yedu inoramba ichienda zvikazvi amai vaya manje vaiziva kuti makomrades ainonga aipfuura niko zvikazvi alright amai vaya nambisa watoona kuti yanzara vauti alright chimirai panapa kubva waenda manje kubva waenda kodaidze murume wavo ndiye wainga ari foromani baba waya kubva vauya vasvika vasvikasvika vakomana makadii vakomana tikati tiripo makadiiko baba zvikazvi tikati ameno kunoku kune mabasa waere mabasa hakuna bakunoku zvikazvi saka ndainga ndiri kuti mubikirwe sadza munodya here nguruwe tikati nguruwe tinodya zvikazvi alright zvakanaka bikai sadza imi vabika sadza riyai vatadya vatapedza uyu zvikazvi right vakomana imwimwi zvomunochiita manje kana muri kude basa muchangoramba muchienda makadii makadai munokwira neapo mubva mwatopota kubva mwaenda saka kubva ndaonoti baba vanoziva kuti tiri kuendawo Mozambique ati alright saka petakafamba tikakwira nepaya kuti tichienda manje petakangoti tutuso nambisa manje pane dhamu manje raienda varungu manje wechitiwa wechiita zvese zvawaiita pano petakangodai kungoti bana varungu nokuti kumusha uku ndakambonga ndarohwa zvakaoma nevarungu kubva tadzokera mumashure kubva tamhanya kudzokera kubva tati uyo wahwanda apo uyo apo baba vandashedza erisha zvikazi uye kuno ko buka Simon uyai kuno apa taidaika kubva tachinja direction kubva taenda uko kusouth kudaiso ngatingachienda takati saka umwe wangu uyu buka uyu munin'ina wangu manje vainga zvavo vakutoti ngatidzokere kumupandikati iwe buka pakaona kachuru kaya kakatsuka kejiwa wakabva kuti amafu awo futi ndikati vandamubata vandamurwahana vataenda pakati futi onei pabango painga handi munoziva zvinotsuka-tsuka zve akati amwe ndikati vandamubata ruoko kadzokere kubako handei vataenda takuenda kusouth kudaika nambisa munoziva zvinoita midzimu midzimu inopa direction
Takafamba tikaenda tikanosvika pagomo paya. Patakwira pagomo paya. Petakangoti tutu dai. Patasangana tusikana tuiri kwakadai so. Tusikana tuyari. Imi muri kuenda kupi? Tikati tiri kutsvage basa tiri munonyepa hamusi kuende kuMozambique ere. Zvikazi taurai chokwadi nekuti izvozvo akabve kurowana mai manje apo. Zveishuwawo petaitarisa nechi painga patori nerutsva manje rwanga akarowana. Tikati aiwa zveishuwa shuwa. Ndikati zveishuwa tiri kuende kuMozambique. Zvikazi mataure zvakanaka. Imimi mukabve pano. Munoteere rodi iyi. Muchakona naye makadai. Musasaramba muchizoenda nayo. Muchaone inodai so nange kumabvazuwa pane karwizi karipo. Munosvika mobire rwizi irworwo. Pamhiri ipapo pane imba yemurungu. Imba ine masoja mairi anogaidhe ipapo. Saka mukasvika imimi nekuti uswa hwakareba munoite zvekukotama. Mobva mwapfuura mwakadaro. Pamberi futi pane imwe futi imba yemurungu futi. Mukasvika ipapo munokotama futi ngoti pane masoja mangani futi. Patateedzera zviya patasvika chikotama patapfuura zvikazi panhingi muchasvike pagadheni redu rechikoro. Mwasvika ipapo pagadheni roriri. Muchatarise kuna Musakupuka. Handii munoziya tsunga. Zvikazi munotarise kune tsunga ikoko kune tsunga riye. Ndokwe munobva mwajamba nako ikoko. Mwabude ikoko munobva mwadii manje. Mwachienda manje. Munobva mwaende kusvike pane rodi inobva yaende kopinde kuMozambique straight. Ndikati wakomana handii mwazvizwa kaNorundo. Ngatifambe. Pataenda tasvike pakarwizi kaya tapfuura. Tasvike paimba iya tapfuura tikota. Iri pamberi yacho kota. Tasvike pagadheni paya. Vatatarisa kuna Ndakupuka kuya. Ndikati tsunga iri uko. Vatamba neikoko. Vataenda. Taenda lakini takaita. Murungu uyu wakanga aine mapichisi aya. Saka pakanga paine vanhu vakanga vari pedyo nerodi yacho. Mipichisi yacho yainga yakandogurana nerodiso. Vari kupuruna mapichisi aya. Apa pane manje umwe akamboshanda manje kumba kwana Bhuka. Mazona manje saka wakazobuda zvake basa kubva azoenda ikoko Vaende pamurungu uya. Tisvika uso wakomana weshe inobva ndakuti yes George. Pane zvikazi ndiwani zve. Zvikazi asi uyu ndamuziva. Iwe ndiwe hamudika iwe kutaura Bhuka uyu. Zvikazi ndini. Ndikati ko iwe auchandiziva ndiri munini wailadi. Ndiwokura soyo. Ndikati zvikazi saka zvikazi wakomana uri mutumu. Zvikazi wakomana kumushaho. Wakomana kumushaho. Saka zvatakuita panapa ka. Ndiri kuona kuti zvemuri kuda panapa ka. Muri doramba mwakadii. Makadai. Kati tiri kudotoramba takadai. Zvikazi saka zvemuri pano zvizvikazvi. Panapa mwatobvunza mwatoita right. Pamberi apo mukafamba nerodi iyo. Mukasvika pamberi apo musasabvunza nekuti ipapo manje pane mutengesi aripo. Unobva akutengesai mukapararire muziro. Kati aiwa zvakanaka. Saka nguva ndanga ndichikuitawo kakuputa kaya. Putawo kashamuro kangu pombere paya tiri kuputa. Nangwisa tiri kuda izvi kai. Varungu vakutobva kubhodha uku. Vakutoteera rodi kuti vadii manje. Saka painga pakaita ka triangle so kuti iri kubva kwetiri yakadai. Kwenda kuMozambique yakadai. Iri kubva varungu manje nayo yakadai manje chiuye wechienda uko. Izvo tichauye apa ka triangle ndo petakapesana ipapa. Varungu wechienda uko isu tichiuya tichidi. Tichipinda murodi dzawo manje tichiona mastar hika nofunga mwakambwazwa. Zvmastar hika zviya zvaipfekwa navarungu zviya.
ndo vataramba tichingone zvimasitaika zviri kuenda uku. Vatasvika pane umwe mukadzi ainge ari mugadheni ainge aine achisunga masiponji akadai muriwo so. Nakuti ndo pamutengeso uya manje. Vatadii manje. Tati Bedanga zvikasi. Mwe mwana muri kwenda kupi? Tikati no tiri kutsvaga basa chichi. Zvasi muri kutsvaga basa. Inobva ndape saini wakomana kuti idai sei. Endai rambai mwechenda ini ndisara nchidii manje. Chitaureni uyu manje. Saini pendakapa wakomana wakazwisisa ubva uramba uchifamba manje. Saka zvakazoitika nezvekuti pendakandoti ibve padhoro rainga rakanangana nemukadzi uya manje. Ndakangoti fambe vakwabuda vamwe wako varume nofunga 3. Ini manje ubva ndatanga kumhanya iwo ainga ari kuda kutsika zvimatsoka zvedu zviya paya nofunga. Varume vaya ubva vadzokerawo vataro ebara. Vataro ebara. Pakazokone road kudai so ndikati inini ndakupinde mumajokochoko imo. Vadati fara mumajokochoko. Vawateera wese vatapinde imomo. Saka munoziva kudhuze nekunana Mozambique kune kwakakwirira kudeso. Saka tapinde imomo manje. Ndikati right. Ngati chikwidze kumapuranga uko. Mapuranga awo tikaona ari mafupi ka. Tichagara ipapa. Asi ndikaona akareba tichafamba tichienda nekuti varungu avo nogone kurohwa ndiwo vari kure. Vatafamba tasvika paya papa. Pendakati chisarai magara apa. Mirai ndikwire apa ndione kuti pakamira sei papa. Vandaona mapuranga aya pendakadosimuka achikudai so. Habva ndadzokera ne wakomana ngatigare pano kusvikira mwedzi waita sei wabuda. Right. Mwedzi uya wachibva wabuda. Ndikati wakomana handi. Vatasimuka. Paya vatafamba. Vataenda. Vataona tichione makomba so. Ndikati makomba aya akakanzira karungwenda. Ndikati muri kuona ere wakomana? Makomba aya kaya. Ndo anenge aigara varungu aya. Nekuti takambozwe hondo yeJerimani iya kuti vaicherechi makomba ekuti manje futi dzikarira dzinopfuura nepamusoro iye akahwande paya. Ndikati muri kuona makomba nokuti mwedzi wainga wabuda manje. Zvikazi ndikati hande. Vatasvika pane waya ndikati saka tasvika kapabhodha. Zvikazi meno. Vatapfuura ndikati ndiro bhodha iri. Saka pendakati fambe vataona futi imwe waya futi. Ndikati vandatarise mudenga kudai. Pandaona kuti painga paine pole refoni. Vandatarise mudenga kudai. Ndikati riya retapfuura riya handi bhodha bai. Zvikazi handiti wati bhodha. Ndikati handi bhodha ba. Bhodha nge iri. Zvikazi saka urudaro sei. Ndikati tarisawo kuti foni apa yakadimburwa apa. Hauwirirani nevanhu vari kupi? Vari kupi kuMozambique. Saka mabhunuka. Ndikati muri kuona ruswa rwainga vasikana rweso. Ngatitukutire tiende. Vatatukutira paya. Vatafamba painga paine fabric. Vatambopinda mumapuranga. Vatazodzoka ndikati namba manje pataida kupinda mumapuranga tichienda paya. Painga kuine dhamu manje taizoerekana tapinde paya. Mudhamu. Patati ngatidzokere mufabric mutifambi. Vataenda kusvike pakembi yevakanga makamarada pavakanga vari paairowana manje nevarungu vari apa. Mazoona manje. Saka svikei kutarisa so hapana munhu. Dodai so hapana kana munhu. Kasi toita sei? Gogoi. Ndikati tichaiti noise panapa tikazvikaona varungu tikapfurwa panapa. Hazvinei nekuti taamukati muno Mozambique baba. Ngatidii isusu ngatirare. Kudo kurara zvichaita here. Pane dhamu padhuze chando chikati hande. Dodai so. Saka inini ndakangozoti kumurei kajusi ndikati kuri kunyanya kubatwa chando kumakumbo. Vandapombere makumbo aya nei manje.
ndikajuzi kama ndione zvakurarika ndikati vakomana zvazviwe ndikati musaite zvokufuka bachi zvemuinazvo zvimajuzi izvo pomberai makumbo munorara ndobva wapombera makumbo ubva wadii zvikati zvakurarika vatarara vatapedza fumirei makuseni tabuda paya tapfeka zvimajuzi zviyazvi apa totopinde murodhi yainga iri papa yaitodzokere mukati kudaiso zvikazvine vakomana zvikazi toita sei manje ndikati ameno kuti tingateere bhodha kuti zvikazi aiwa iwe urona kuti teere bhodha unoziva kuti varungu vanotiba ngatiende nerodhi iyoyi kuti irambe techipinde mukati kati alright patafamba pataenda manje takuona mapuranga manje akupurumwa kuti aite mushe tabva ndikati uri kuona kasaini kako kari apa kakanongedzera kunorth kakanongedzera kusouth ndikati uri kuona zvikazi ndikati tikasvika ipapo apo zvinoreva kuti tiri kuzvikonera ikoko zvikazi petiri kuti tiri kutaurirana kudai titozwa kajongwe ndikati ipopo pataenda kusvika takona patasvika painga pakaiswa tende yainga ine makamarati amwe mirishiya yayemo tasvika pamirishiya yaya totoona namai wacho kuseniseni zvikazi makadii vana vazimbabwe ndikati makadii mai zvikazi tinotamba zvikazi baba uyowe zvikazi zvikazi wana zimbabwe wauya tikati kubva taramba takanyarara zvikazi mbirai ndiri kuuyeko vauya zvikazi oraita vakomana kadzike pamakamarati apa patadzika manje svikei pamakamarati apaya patasvika zvikazi yesu vakomana tikati zvikazi hei marara kupi tikati tarara apa pane dzimba dziri apa zvikazi yanga iri kembi yedu iyi saka takarovanapo navarungu apa saka takauya kuno kazi hei saka izvozvi mwakadye tikati hapana zvikazi torai raisi iyai mba vakomana yakasara manheru iyai patitorai raisi iyai zvikazi izvozvi chibva imwaisa futi chimwe chikafu pamoto toda kuti izvo zvinotonhora tiri kudotowadye zvinopisa right takara pepe zvikazi right kwemwabva uko imimi amuchatizi futi kudzoka ndikati kudzoka kupi zvikazi iko kudzoka futi kuna Smith here uko kune masoja yawo inini ndiri kuda kutobaya murungu wakandirova ukuona mai zvikazi saka kune murungu ndikati ndakarohwa zvimwe zvisikaiti zvikazi alright vakomana zvikazi mune zvitupa here ndikati inini ndinacho ndine zvitikinyani zviya African juveniles pandadini pandapa zvikazi alright unzai kuno izvi manje ndikati mheno utarudo nambisa apa kwainga kuri kuitira kuti manje musazotiza kana mudiki manje aone manje taswera tiripo tiri kudii zvikazviendai moite zvakati toita zviya izvi tichiuya payapa tikati hapana bhora here zvikazi bhora riri pano asi imimi tikakupai bhora mukatamba apo amuzotizi here tikati makamarata atitiziba kana tatouya mumaoko enyu tatouya kunoku isusu tatouya kuti titozorwisawo kune vamwe wedu wetakatoona watai kukuka saka kunoko isu takauyawo kubikwa kunoku kuti tidzokere right saka ndope takambogara ipo patsetsera ipapo tagara saka zvikazozi manje zuva rekuti muende manje tatakwende kuna amwe kembi yakanga ine wamwe wedu manje futi wamwe wedu wainga wakatowanda right zuva rekuti tiende
Pakasvika amwe 8. Kazi ko zvikazi nditotarisana tiri kutozivana namwe acho. Totozivana nawapfana wainga vemachitora. Ana hamucha mauyawo ndikati manje munoziya chikafu chainga chiri ikoko pane makarawo anozi makoroni meno anenge akakora aya so akupuhwa paya pakuti adye manje anga asikawirirani nazvo saka ndakada kuzoedze kwanyengetedza zvinodyika izvi idyai nekuti rwendo rwetiri kuenda avo vari kutaura kuti kune kwetiri kuda kuenda netsoka zvikazi hatisi kuwirirana nazvo kati alright vatapuwe makamaradi edu mairi right ta 12 right umwe mukamarada pamberi umwe mukamarada kumashure uko ini ndaendiri number 2 pamukamarada ndini ndakazi iwe uchiteere ininiwo vamwesa vanodini vanoteerwa mashure ndaendingori mukuru pane vese payapa chiimba zvake mukamarada auya chiimba tichienda chiimba idoro kunditiwe idoro ndichimuteera chete kusvikira tasvike pane imwe kembi yemakamarada pane nzoma manje rakanga rado kuti ridii manje rainga richitonzi kudai rainga raita zvekuti manje mire bichanani ngadai ndatoripfuura nekuti vainga vachigaidha futi kunana bhodha dusi nekumabhodha iko saka mune chekudya here pano zvikazi hatinavo zvikazi oraiti ngetakupfuura makamarada aya patapfuura pataende kosvike pane imwe kembi painga pari parefu panonzi apa kumozambiko right tasvike pane imwe kembi zvikazi hapanawo chekudya here zvikazi hapanapa tingatoedze kutochimbogarai nawo akomana patagara paya ndozwa manje inini manje ndakushedzwa tagara kanguva pandapinda manje paya zvazi uye kuno iwo pandaenda paya zvikazi gara apa pandagara zvikazi oti ndikati ndodaidzere vamwe zvikazi dai iri hondo iwo ungadai wazoonini dai iri hondo ndiwo unonga watoiona wegayo chimwe iwoyo ipopa patii pandamwa tii ayo pandapedza paya vatati garei ivo vanonga vakazopuwawo mheno zvavakazopuwawo panze paya patabuda zvandi pataenda ndopetakazosvike pane imwe kembi iya manje yainga yatova pedyo nekembi yainga iri yemasoja akawanda manje zvikazvi kuri kuuye tractor inokutakura ino kuti mwafamba zvakanyanya tractor yandokubva yauya vatakwidzwa mutractor iya tatokwidzwa mutractor iya takabva taenda pakembi payapa apa Land Rover yanga yakatimirira manje kuti tiende kune kembi imwe inozi yainzi Rutanda right ubva tazvi right iwo kamarada umwe iwo uchidzokera uyu wetauya naye panapa baba uyu takuti ambogara pakembi panapa chipindawo muna amwe isusu bva tapinzwe muLand Rover bva tazvi nesu svika taenda kosvika paRutanda tasvika paRutanda painga paina vanhu vakawanda makomrades amwe akawanda tasvika ipapo saka takasvika kwakutoti kuda kusvibira sadza rabikwa here sadza rabikwa paya patodya pedza kudya saka sadza rimwe racho rainga iri kenga tadya kenga tapedza mangwani wacho manje saka muhondo manje inini ndaiimba zvimwe zviri serious mazoona manje saka ndaitungamirira vamwa 12 aya tiri 12 paya tichiimba manje saka zvainakidze komanda mukamarada wakanga ari papi manje kwakuchiisirwe tape recorder tichiimba ichitora ichizovhura ichinakidzwa tichiimba dzimbo dzemuhondo dziya idzi saka vamwe vaiendeswa mbichana nemotikari kuti aende kumakembe amwe ane vamwe uko isusu manje tichimboramba takazvii manje
Saka takatogarapo kwenguva manje nekuti mukamaradha tichiti saka sei muchimboendesawo zikazi hondo aimanyirirwiba komuredi gara basi iwewe unoona manje hondo haimanyirirwi tikati alright patagara. Saka zuva rakazouye imwe motika hombe ndo musi wetakazozi manje aiwa chibvai mwapinda mwese nekuti manje kuti muchasara asi kudai kwai kwawe diki imwe ichasara fu ati alright takwira motika yerori. Saka isusu manje petakazosvika manje takumberi tone manje makamarada amise mota manje ainge atori muputukezi iyeye waiti driver mukaradhi wechiputukezi namwe makamarada tu. Zvikazi vafamba ambomisa mota vaenda vadzoka. Zvikazi zviri kunzi udii zvikazi zviri kunzi aiwa ava moto yaise pamasengera apapa nekuti kunyadzonya uko kwakabhombwa uko izvozvi izvi tiri kutosangana nawo mwakatokuwadzwa vari kutoiswa papi pamasengera. Katiwo zvikazi hatakutokonesa mota vayatikona payapaya taenda pamasengere payapayapa vandasvika kubva ndaona taona tu vakomana taitofara nawo stereki kupi manje kumusha svikei varipo vakabese moto hapana blanketika munenge muchingodii seti right taingoti morara mukaende kodye sadza payapayapa masikati aya mwaende paparedhi mwabve paparedhi makuseniseni aya right muparadzana mwoenda mozoti kumanheru kuya futi muzonga mwakudii manje mwoenda muzvimaposito zvenyu zviya havasaibvumidzwa unoende kupovhuba manje nekuti aizive kuti mumwe mwacho ndo mune amwe anozotiza 1 2 hamuzivi chinoite povhu iyaye kuti inogona kukupe poison here kana kuti murozviona manje. Saka ndo painga paitoni security yekuti haikona kudiba manje maona manje kubva tagara payapaya tagara zvikazi panapa magarisa. Saka pakuye mabhenzi manje maskania anokutorai panapa nekuti panapa pemuri panapa haisiyo kembi chaichaiba kune kembi yetavhura uko inozi doroi uko. Saka imimi manje mwakudii manje mwakuzoenda uko tikati alright. Saka payapayapa ndo petaizi manje mukangoite 2 chete mukauya apa tokupai blanketi kuti mufuke mwese. Saka inini manje ndaenda kati ngwarei manje kuti tikati inini saka tikati tofuka tese tiraire saka tikazoparadzana apa tozoita sei kubva ndatore 1 kubva ndaenda naye payapayapa vatapuwe blanketi right vatagara vanhu vaya vakanganwa vandamutora futi iye futi vatadzoka vadavuye rimwe blanketi futi iri ndiro rako iri nderangu right. Mabhenzi aya kubva azouya manje nemaskania vatatorwa vataende padoroi taende padoroi svikei paya pakafarukana uri pamasengere paya pasina kudaro paya pakafarukana. Ndakasvika tikapinzirwe mukembi taende mukembi imomo tikapinzwe munhingi kambani yainzi rusununguko panapinde mukambani yainzi rusununguko payapayapa apa manje apa ndakanga ndinaye uya tsano wangu uyawo wendiri kuti tsano hana uchambozoonana akatosvika akaona nawo newawo waakanga wainawo waaiziva nawo kubva tatotadze kuchaonana ndaenda neawa chete awa tagara murusununguko muya tichiende kodye sadza tichierengwa
muripo here mwese makuseniseni aya munonga muchierengwa tichienda tichinotakuri tichidi kunodzura uswa uko nekuti paya pasikaiti kuti mupuwe majeko majeko chaivo kuti mupuwe majeko kuti zvai zvisikaiti maitoite hukudzura ichekwa umu right wotoita kana chimwanda chako chakadai muchiuya naho kuti mabharaki awa usona anoenda kumakai aende kumakai aendawo kumambariro ndizvozvo aendawo kumadziro ndizvozvo zvakadaro izvi saizvozvo tichigara paipai manje togara paipai saka munoziva kuti kwainga kuine anenzi matekenya matekenya aya aipinda mumakunwe kufurufuna zvigunwe izvi zvemakumbo kufurufuna kudya kusvikira raro parega kana indazi manaka mabvudzi aya kana uine bvudzi rakadai so rinorumwa kurumwa kujedwa kusvikira wanezuda kusvikira wakukama udai uchiona bvudzi rechipwititika so manaka right tagara papa ndiri kuzi ini ndakati ndinonzi comrade Chavhundura mabhunu right papa zvikazvi right takuchinja makambani nekuti kwauya amwe anhu akadii manje ka rusununguko yataana amwe akuzwi rusununguko imimi manje taakukuti dhubula patapinde mudhubula tapedza kupinda mudhubula tagara paipai zvikazi panapa pane motikari comrade Nhongo vari kuda kuuya nemotikari panapa vanhu vakuda kutorwa kuende kutreni zvikati zvakandobvirwa karakara zvichinyepwa izvi tiri kuenda kutraining here azvi muri kuenda paipai pakupera kwamazuva mairi motikari kubva dzauya ini takaenda kopinda mumabhenzi nevamwe tapinda mubhenzi wakapinda maskania wakazonangiswa akaenda kutembwe isusu manje vatafambiswa vataendwa nesu vatasvika panzi paningira patondo dhondo yainga iri pedyo nebheira masona manje gara paipai tasvika paipai zvikazi right vataizwa foreign zvikazi imbaika munofanira kusvikapo muchifora paipai andai saka vanhu vaindipe nickname yekuti gandai manje gandai zvikazi gandai imba vanatange kuimba paya vanehanda mudzimu wehondo vanehanda mudzimu weho vanehanda mudzimu wehondo takutofora tabva tapinda papi pakembi papa tasvika kasi alright makomrades chigara yapapa patagara paya zvikazvi right izvozvi zvimwe asvika chikafu chese chaichapera saka takungoti chi kapau nikati kapau nikati watapawa kapau nikati paya zvikazvi right takukupinzirai umo muende koorara mupi imomo saka mainga muine zvimubhedha zviyai zvakati apa chimubhedha ka apa pamusoro pane kamwe kamubhedha tikati inini kamubhedha kepasi ini ndodokurara pamusoro pamusoro paya fumire uyawo manje zvikazvi right izvozvo izvi kune basa rinoda kuitwa munofanira kusakure makanju kune anozi makanju anogadzirwe ningi mafuta ningi endege yakaite miti inongafanika mumangozo but inoti muti wacho manje ningi chiningi chacho manje chinenge chaberekwa chacho ichi chikanju chacho
chakadai but kadhiki kacho kanonga kari kunze kakadaizvo ndakashamiswa kuti mango dzinonga dziine nikiti mukati ko akazoita sei alright zvikazvi right modi inini manje neumwe wangu ainzi Joshua ndikati Joshua iwoka ngatidini ngatimboende mutoilet petakaenda kutoilet uko manje uyu mukamarada waya wakabva aerenga manje kuti ava ndio vachaenda kosakura makanjwa isu petakazodzoka zvikazi imwimwi manje chipindai munamwe pindai mukitchen mubiko tikati mudzimu waroboka apa tazvi mukitchen ndikati kubva kuchiguta chaiko chaiko right patapinzwe mukitchen muyamo jesu taakubika everyday taakubika payapaya muchiguta tichiguta payapaya ndakatombobuda nenyama yakawanda serekizvikazi nemumwe mukamarada iwe unobuda nenyama yakaita kombiredi soka inango so ndikati manje kuda kudya zvikazi auraiti idikakombiredi patadini tagara saka painga paine misheni yekuti tikabve ipapapa tione kuende pabeira azviona manje uyu kubva kwetakaita uku wakanga ari 76 apa wati 77 muri kuona 77 mvura ichinaya tabva marori bva auya vatatakurwa idzi ndazvi pabeira ndasvike pabeira payapayapa kwakazoenda amwe makambani anonga mairiri kubva tambodzorwa futi kupi kudhondo kuya tadzoka kudhondo kuya umana saka tichaenda kutraining isusu kasi meno isu taitiri group 25 right payapayapa zoti nguva yazosvika manje azi uyai chiyatakurai muuye nawo kupi manje ubva taenda pabhera payapaya tasvika pabhera paya payapayapa pakaita mazuva mashoma zvikazvi right group 25 ngaiuya ubva taenda payapaya zvikazvi right ngai patazvi chimbomirai bichano mirai nambisa manje pane ndege manje yakanga yabva nekusouth africa manje yainga yauya manje yaida kutitora manje muri kuzviona ndege iyayo yauya payapaya yakauya yakatarise kusiko manje isu taitorwa nemachina ava manje akatouya aine zvimabhunu zviyai zvakahwanda mumaketeni muri kuzviona manje atarise manje makamarada kubva aende ipapapo vaone kuti ndege iyi yakangopendwe zvimwe izvo but kweiri kutarisa ku handiko kunotarise machina akanga auya papana muri kuona vapinda muya mune pfuti payapaya atarise zvimabhunu zviri seri kwemaketeni kubva zvabatwa payapaya zvimabhunu zviya sungwa payapaya ngekuti munhu waitoshedzera wainga ari munhu wakanga auya naye achiti makombiredzi ngaauye tiende apa asi kuziva kuti isu tinotorwa nemachina haamboti mubhoi aitaura shona mazona payapaya wabata payapaya tizozwa manje kuna samora tiri kutoenda naye ndege iyi kuna samora payapaya kati indau zvikanzi pabatwa ndege kapo chichichi nekuti zvakangozi nguva yacho iyoyo machina akabva asvikawo neyawo bva atarisa kupi manje chaiko kupi manje payapaya zvikazvo makombiredzi chiuya patasvika zvikazvigarai apa vatagara payapaya zvazviraiti zvikazi okay taikwira tiri 93 ubva tazvi chifambai chiuyai kunoku patasvika ubva tapinda mundege payapaya tapinda mundege payapaya tiri 93 payapaya saka shamwari yangu yaJoshua ndaingogara naye takati ngatigare pamwepo ipapa ndaigara ndikati saka Joshua iwewe mundege kwetakwira umo neinda dzedu dziya here
Kazi nazo inda dzedu dziyashama. Ati alright, vayavharwa ndege. Boom. Abadananga iTanzania man. Yeah. Tabva taenda. Patasvika panonzi paMutwala. Ndege kubva yamhara paya. Ndobva tazvi right. Apa yamhara isu tichiburuka. Kuna vamwe vaibve kumugagawo vainga watopedze training. Waida kupinda futi mundege ipi manje? Udzokere kuMozambique futi. Vainga watopedza training manje. Saka isusu manje takazomirire marori manje ekuti tichiendeswa kukembi inonzi Nachingwea nanhasi unoini Nachingwea. Right. Tapinda mumarori nemabhazi. Taenda kuNachingwea kuyawo. Isusu manje hatina kuzobviswa paHQ manje. Zvakazvi ndo gurupu rekugumisira iri. Saka rinobva ragara panapa paHQ. Ndo petakazotrainerwa tiri ipapo. Saka petakasvika zvakazvi takangozi makomrades kuuya mwauya asi izvozvi tarisai kuti mwasvika pakati peusiku. Chingopindai mumabharaki murare. Tozokuonai mangwana. Ati alright. Fatangorara. Fumbirei mangwana makuseni. Bowel plate cup. Mablankets tichipuhwa paya right. Fatari ini manje fatakagara paya. Fatazozi manje nguva yekudya yabva yasvika. Zoti manje razuva rechipiri racho manje. Training yatanga. Right. Zvikanzi right. Hapana zvokuti ngambokutaurirai chirungu kunoku isusu tiri maSwahili. Saka tinokutaurirai nechiswahili ichocho. Kana tiri kuti about 10 tinoti nyuma geuka. Kana tiri kuti manje kuria geuka ka. Tinonga tiri kuti 10 right. Kana shoto geuka ku left. Muri kuzvizwa? Alright. Toitwa training yedu iya tichienda tichiita zvese maobstacles ndokubva tapedza zvese. Ndokubva tagara. Comrade President Mugabe kubva wauya na Comrade Joshua Ngomo. Vauya. That's right. Kwainga kuine makemba ekwana isusu painzi painga pechizwa paHQ. Painga paine yainzi Nyadzonya nemapinduzi. Makembi matatu aya tese manje takasanganiswa. Azuyai muone mutungamiriri pana. Vataunganidzwa muground. Vakwire pastage ubva wakutaura varipo utauya ubva wataura zvakawanda zvese zvinofanirwe kuitwa. Kati manje titori kuno isusu tichangopedzawo training tichatoenda tinorwa. Mazviona manje. Vapedza kutaura. Vaenda. So vatasara tiri patraining. Saka petakagara ipapo nofunga petakagara pa 2 to 3 days zacho idzidzi kai. Nekuti munoziya makapu aya munoziya esirivha aya. Mirombo yakazvimba. Kupisa inopisa yese kai. Inopisa yese kapu yayi. Kunokumwatso. But munonga muchizwi pa 5 minutes munofanira kunga mapedza. Dai so tichikunetseka nezvo pa 3 days zoti rechi4 manje miromo yajaira manje. Nekuti mwaipuwa nanga isina mukaka. Nanga ingori tichidya nemukate ainga iri kuku. Mukate kachingwa kadodoka kadai so. Kakadofanana nekatilo fuka. Taingodimburirana nepakati. Achidya. Tapedza ipapo zvozi training tosvika patraining. Tapedza ipapo kumasikati kuyawo tozozi kusadza. Right. Rambe tichingodaro tiende kumaobstacles zvese tikaita zvese tikapedza. Funga takangopedza 1977 iye.
nobve takapedza manje tapedza manje hepanei manje isusu manje kupedza isusu taizvisonga mbele isusu kune imwe yakazozwawo fanyara mheno yakanga iriko yaizofanyara isusu taizvisonga mbele kutaura kuti pushai mberi mudii manje kana muruwe muwengi zviite sei mazvaona manje tapedza paya pakuda uchizoti tizoti kuuya paya mabhazi atomira apo akuti vamwe vainga watozuva tange kuenda manje mabhazi airambe yakamira paya ko vanhu havasi kuenda nei apa taide kuuya nemusii murikuona taide kuuya nemashipi aya nyambisa manje magarirwa manje munhingi umu manje musii umu pane mugermany wakanga aripo waizviitawo muinstructor manje wainga ari pamapinduzi waidii manje nyambisa manje kutrainwa kwetaiitwa ikokuku manje iye waiendese matsamba manje ichiendese matsamba manje saka mheno kuti zvakazoonekwa sei manje kuti hey uyu mugermany uyu zvikazvi zvekuchaenda nemusii zviye hazvichaiti ngazvibve zvakorera taakuita sei taakuti ndope takazotsvagirwa ndege dzekunigeria dzemagudzu dziya ndodzitakazoita sei manje ndodzitakazopinzwa manje pataenda takanoburukire panonzi pakirimani taburuka pakirimani ndege dziya right zvikazvi okay mwaburuke pakirimani pindai mukomboi komboi manje itraining pataende kosvika kubva taburuka futi zvikazvi right marori agarira vatakwidzawo marori uyo vataendeswa panonzi pamukubha ikokoko niye ningi malawi kumukubha kwacho kupasi kwemozambique padhuze nemalawi so zvakangoite gomo riri pamhiri apo munonga muchitoti mukapote gomo iro ririka mwatava mumalawi right tagara ipapo saka zvinowo makorezi zvatafunga panapa taite tumazuva taakukuendesai kuna siyaya kubva tabva ipapo tabviswa ipapo nasiyaya tasvika kuna siyaya kuya tagara tiri ipapo tichidii manje tichingoherengwa nhamba dzedu hataiherengwa zvese zvichidii right panapa taakukupai motikari zvimafodhi so mafodhi aya patapinzwa mafodhi izvozvizvi takwenda manje kunonzi kubharaji right taipinda tiri angani nhamba yacho ndakuikanganwa bishana tabva panasiyaya patasvike painzi panonzi pazambezia zambezia wainga ari zambezi ukabve zvakaita kuningi ukuku kugomo ameno kwaanga akasvika fanika zvakaite ukuku saka ipapo pacho manje mwaizoti manje mwaitotakurwa nebhoti kuti mubire muende uku
mumakomo yehondo alvakaimanya manya takavatesa Zimbabwe taigara mumakomo yehondo alvakaimanya manya takavatesa Zimbabwe vakomana vasikana magorira mumakomo alvakaimanya manya takavatesa For these and more stories, tune in to Zim News TV with Robert Vapfuura.